ndinoda kutora mukana uno zvakare panguva ine manheru ano. Tanga ndichigamuchira kugamuchirwa kwandagamuchirwa nako with our General Secretary, Dr. Reverend Nira. Vandipa mukana uno wokundintrodusa kushumiro yanda kushumira iyi. Kuda kuti nditi panguva ino yemanheru ano izwi raMwari rinotaura Jesu achitaura vanoti munhu ararame nechokudya bedzi asi unorarama neshoko raMwari. Pamazuva atiri ano ndine mashoko eyeuchidzo kukereke yaMwari, tangira veAFM Zimbabwe kwandinoshumira uyezve nemakereke ese ari munyika ino yeZimbabwe and all over the world. Mazuva akadai ndinoda kuti ndiataure ndichiti inguva yedzikinuro, nguva yekuponeswa kwavanhu yatinotaura chiti nguva yePaseka norumwe rwezitoti pass over, anova ndo mashoko kana kuti izwi ratiri kuda kuti nditaure ndakamira pariri zvikuru kwazvo ndakatarisana nekereke nenyika dzose nevose vari muZimbabwe vanodana kuzita raMwari. Nenguva ino yemanheru ano ndinoda kuti ndibva ndataura musoro wenhau wandichataura ndakamira pauri unoti iwo taken out and ushered in through the bridge called Passover. Taken out and ushered in through the bridge called Passover. Ndinoda kuti scriptures andicataura ndiri paari Exodus chapter 12 verse 12 to 14 and 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ndingati ndo mashoko kana kuti mascriptures andicataura ndiri paari. May I say, as I, at the onset of my presentation, I'm going to preach and teach together at the same time. While I'm preaching, I'll also be teaching about the Word of God. And taken out and ushered in through the bridge called Passover. Kuburitswa, kupinzwa, tichiyambutswa nezambuko rinonzi Paseka. Ndo pandichanyanya kutaura ndiri ipapo. Exodus chapter 12 verse 12 to 14 ishoko rinotaurwa nezvokubuda kwavana vaIsrael out of the land of Egypt, out of bondage. They lived under bondage for 400 plus years. To be precise, 430 years. They were under the bondage of the kingdom or the powers of Egypt, under the man called Pharaoh. It is a dynasty or a monarchy. He was a very powerful man. But they lived under that man for all those years. But there is a comfort which comes upon my heart once again, which says, I have heard your cries. I have come down to deliver you. Zvinondisimbisa kuonesa kuti shoko raMwari rinotoonesa kuti kune munhu anonzwa zita rake anonzi Mwari. Ndanzwa kuchema kwenyu, ndauya. Ndo panotakira shoko randataura kuti taken out and ushered in through the bridge called Passover. Pa 12 pandaverengesa pana Exodus panotaridza pachena kuti pakubuda kwavanhu pane chakaitika. Chandinoda kuti nditaure kukereke yaMwari ndichiti manheru ano kuburitswa kwevana vaIsraeri hakuna kusiyana nokuburitswa kwevanhu kubva musimba raSatani, kuburitswa kwavanhu kubva musimba renyika, kuburitswa kwavanhu kubva murima vachienda muchiedza, kubuda kwavanhu kubva murufu vachienda muupenyu.
vamwe vangatadza kunzwisisa kana tichitaura upenyu kana kuti rufu. Regai nditsanangure nditi kana munhu asina Mwari wakafa according to the word of God. Ane mwanakomana ane upenyu. 1 John chapter 5 mukaiverenga kubva verse 7 8 ichienda mberi inoti ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana akafa. Now chatinoti kufa isi vanhu ndo watinoona rufu ruripo, but kuna Mwari munhu anogona kuramba anogona kurarama panyika achifamba achiita zvinhu zvese, asi kuna Mwari anenge akafa, anenge ari under bondage. Yamanzwa ndichitaura kuti kuna vana vaIsraeri vaya vandatsanangura kuti vakasunungurwa, ndo yatiri kucelebrata tichiti Paseka yokusunungurwa kwavana vaIsraeri. Vana vaIsraeri vapindana nenguva yekusungwa nekutambudzika nevaEjipita, paruoko rwavaEjipita. Shoko raMwari rinoti kune murume anonzi Moses wakatumwa naMwari kuti enda kuna Farao unomutaurira kuti regedza vanhu vangu vaende, let my people go. And Moses went to Pharaoh and he told them, the Lord has sent me, and I saw him, he appeared in a burning bush, and the word came out and said, go to Pharaoh and tell him that let my people go, regedza vanhu vangu vaende. Kaverenga shoko raMwari rinoti Mwari wakaomesa mwoyo waFarao, akaramba achiramba kuti hakuna kwavanoenda. Akasvika Mozisi paakamutaurira kuti tipei mukana tiende kunonamata nepfuma yedu navana vedu nezvose zvedu. Akati endai asi musaende kure. Airamba achiti hakuna kwavanoenda. But ndinofara kuti shoko raMwari kana rati let my people go, ratotaura haridzokere shure. Ndiri kuda kutaura kwamuri the audience vari kundinzwa manheru ano kuti chatangwa naMwari chinopera. Mwari haatange chinogumira panzira. What is started by God has got an end. And whatever God starts, he doesn't abort it in the way. It will come to pass. I want to say this very clear, that whatever God has started, may I repeat, it has to come to pass. And it has to hit the end. God does not abort his plans or his works in the way. No. The God whom I preach, the God whom I know, is a God who whenever he starts, whatever he starts. That's why I've entitled this message, taken out and ushered in through the bridge called Passover. They were taken out to be ushered in. God starts it, God takes out, and he has the ability to usher you in into your destiny. We have a destiny, and it's God who takes out, and it's the God who ushers us into our destinies. May I say this evening or tonight, may I say to everyone, be comforted, be encouraged, that there is a God who starts. Whatever he starts, it has to come to pass, or it has an end. Regainditi zvakare manheru ano vaIsraeri kana Farao akaomeswa mwoyo sezvandataura. Shoko raMwari rinoti mvura yakashanduka ikava ropa, kukava neumutu, kukava nezura, kukava nezvakasiyana siyana. Asi pandakuparidza Bhaibheri rinoti Mwari wakati zvino ndaakurova matangwe emhuri dzavanhu, ezvipfuwo zvavo. Every first born or every first child, be it in child is in the respective people or animals, whatever that be, the first fruit of that, iyoyo Mwari anoti ndaakurova. Mauro iwayo pakava nokuchema munyika yeEjipita.
Farao akati kuna Moses, tora vanhu vako uende. Ndo pari kuuya shoko rePaseka, panozonzi nezwi raMwari. Mwari achitaura kuna Moses anoti, chitaurira imba yaIsraeri, imba imwe neimwe iuraye gwayana. Kana mauraya gwayana, musasa ropa pamagwatidziro emikova. Vaita izvozvo, shoko raMwari rinobva rati, kana ndorova nyika, pandinoona ropa ndichapfuura. When I see the blood, I will pass over. Ndo pane shoko rinouya roti Paseka ipapo, kana ndaona ropa ndichapfuura. Varayirwa vese vakaita sezvavakarayirwa. Mauro iwayo kana kuti usiku ihwo Mwari wakatuma mutumwa, matangwe akaparara, vakafa. Hakuna aigona kubata mumwe maoko nokuti wese munhu aichema. Ipapo Farao akataura akati, chiregedza, Moses, tora vanhu uende. Ukaverenga Bhaibheri rinoti pavhesi ya12 kana ya13 yachapter 12 inotaura inoti iyo Mwari wakapa nyasha kuvaIsraeri. VaEjipita vakavapa pfuma. Havana kubuda muEjipita empty handed, vakabuda muEjipita nepfuma. Shoko raMwari rinoti vakavapa goridhe, vakavapa pfuma, vakavapa zvipfuwo, vakabuda vakapfuma, vakabuda vakagukuchira. Ndinoda kutaura kuna ari kundinzwa mangwanani ano, you are not serving a poor God. You are not serving a pauper. I mean, you are not a pauper in your Christian life. Mwari wakatenda paanokuburitsa kukomborera kwake kunoya pamusoro pako. I pray a blessing upon everyone who is hearing now as I'm preaching, that when God delivers you, He doesn't deliver you empty-handed. They were loaded. According to the word of God, they were loaded. The grace of God was caused to come upon them. The Egyptians loaded them with riches. And I am saying to you as well, uchibuda Mwari wangu achikuponza, there is a blessing in God. Kana wauya muna Mwari mune kukomborera kwake, mune kuropafadza kwake, physically and spiritually. I say, my God blesses you physically and spiritually. Vachibuda imomo vakuenda vakapfuma. Vakabuda vakapfuma, vakabuda nepfuma huru. Vasimuka vapinda munzira, nditeerere panguva inemba nero ano. Shoko raMwari rinoti vakasvika parwizi pagungwa dzvuku, vachifamba vari munzira vachienda. Farao anoti, they cannot go, our labor is gone. May I talk to someone this evening once again? When you have given up, or when you have left the devil, and you have given up on the life of darkness, the devil does not sleep. He has an element of checking on you, and there is an element of following you. According to the word of God, Pharaoh zvinonzi wakasimuka nehondo dzake, nengoro akasimuka, nengoro namabhiza akatevera, akati labor yedu yaenda. Can I talk to someone again this evening? Mwari wawakanamata, iye Mwari wakadaira kwaari, kusiya kwawakaita zvenyika uchitevera zvaMwari. Anotevera wakaipa, anotevera nokuti anoziva kuti wabva murufu waenda muupenyu. Nawe urimo munzira imomo uchienda to your destiny, une zvaunosangana nazvo. Iri shoko raMwari rataura pachena kuti akavaburitsa, vamugwara vachienda kudaro vakateverwa. Newe ndinoda kukutaura kuti uri munzira iyoyi, Passover yaitwa, basa rese rabatwa, kune anotevera. Asi yandinotenda ndokuti ndambokutaura ndichatanga ndikati, he takes us out and he is able to usher us in, and we will go through the bridge called Passover. Tatopfuura Paseka, basa raMwari ratoitwa, tatoapa nerumwe ruti, we are on the other side. Am I talking to someone this evening?
I believe I'm talking to someone this evening. Takurutivi rumwe, taikoko, Farao, manyengo ake, anotevera, vanhu vaona kuti vaburitswa. Listen to this statement once again. Vaburitswa neruoko rune simba. Their deliverance was done under a mighty hand. Be reminded, your deliverance is not cheap. Your deliverance is not easy. It has got power. Kusunungurwa kwako wakasunungurwa nesimba. VaIsraeri vachibuda kukaenda shoko raMwari rinoti vakasunungurwa naJehovha neruoko rune simba. Farao anotevera vanhu vasunungurwa neruoko rune simba. Kusatya kwake, kusatya kwake, anotevera. Ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari rinoti vamunzira vachienda, they looked back and they saw Pharaoh coming, the mighty army, chariots. They were coming towards those who were delivered by God under a mighty hand. In front of them, there is the Red Sea. Behind them, there is Pharaoh and his horses and soldiers coming after the Israelites. Shoko raMwari ukariverenga rinoti Mozisi wakataura kuna Mwari akati tarirai vanhu vanochema, but ndinofara manheru ano kunditaura kune mumwe nemumwe ari kundinzwa. Mwari haatauri akatarisa kuvaEjipita, anotaura akatarisa kwaari kuenda. Anoti kuna Moses, taurira vanhu vangu vapfuurire mberi. Kumberi kuri kutaurwa kune gungwa dzvuku, kuri kubhuyiwa kuna Farao. Asi Mwari haadrese Farao, haadrese icho. Anotaura anoti, tell the people to proceed towards the Red Sea. Farao anganga atosvika ende aiti ndavabata. Manheru ano ndina kusimbisa mumwe munhu, ndina kuencourage mumwe munhu manheru ano. Wakaipa anogona kunge asvika pedyo against your deliverance, fighting against your deliverance, fighting against your great God. Achirwa neruponeso rwakaponeswa nawo. Be encouraged once again tonight. What has been started by God will only come to pass. It will never be aborted by the devil. And it cannot be stopped by any demon. I want to say it very clear, emphatically. What God has started, the Red Sea cannot stop it. Pharaoh cannot change it. Because what God has started will come to pass. Pharaoh achiona vaEjipita vari pamberi pake, achiona vaIsraeri vari pamberi pake, akati ndasvika. Kana kunewo mwanakomana nemwanasikana wakatenda kuna Mwari, pane zvinosimuka kuzorwa newe, zvinoti tasvika kuda kuparadza upenyu hwako, but chakatanga naMwari hakuna anogona kuchiparadza. Zvingaita sezvasvika pauri, nyaradzwa manheru ano, simbiswa manheru ano, kuti kana zvikaita sezvasvika hazvina kusvika. Mwari wedu unozviratidza pagungwa dzvuku. Ukaverenga inzwi raMwari rinoti kamwe kamwe pakaburuka a protection between the Israelites and the Egyptians. To the Israelites there was light, to the Egyptians there was darkness. They were almost, but they could not reach. They could not touch them. Vakanga vatosvika, asi Mwari wedu rega kutya ndinoda kutaura newe vari kundinzwa muZimbabwe and outside and all over the world. Rega nditaure ndichiti whatever rises wherever you are, zvinoita sezvasvika. Inzwa munhu waMwari achitaura manheru anaya, zvinoita sezvasvika pauri. Asi naMwari wandimire pamberi pake hazvikubate, ndati hazvikusvike, ndati hazvikubate. Sezvakaitika at the Red Sea. They were almost the Egyptians, almost, but they never managed to be in contact with this great nation, the Israelites. As it is also with us, we are a great people. We have been delivered under the great power, under the hand of God. No devil, no demon, no power can
touch us again. After our deliverance, we are a people who are under the unction, the protection, the power of the living God. Kana Mwari watanga, simbiswa, nyaradzwa. Ndati Mwari kana atanga, nyaradzwa. Kana Mwari watanga, paupenyu hwako, nyaradzwa, simbiswa, manero ano. Kuti hakuna anokubata, hakuna anokukuwadza. VaIsraeri vasvika parwizi Jorodhani, pandataura ipapo. KuvaIsraeri ndataura ndikati chiedza, kuvaIjipita rima. Ukaverenga Bhaibheri rinoti usiku hwese vakaedzerwa nekunze, vakaona kuna kuvaIsraeri kwaverenga izwi raMwari rinoti iro vakaona kwavhurika, gungwa dzvuku ravhurika. Izwi raMwari chinondifadza parinditererei vatereri rinoti iro vakayambuka pakaoma. That's a powerful statement. Vakayambuka pakaoma. Apa ndataura nemi tichiti kwanga kune gungwa, shoko raMwari richiti vakayambuka pakaoma, kureva kuti usiku humwa chete hwakagadzira bridge, ukaigadzira zambuko, ukaomesa mugwagwa. 2 million plus people crossed through the Red Sea. The Egyptians only were allowed to see after the action was taken already. Kaverenga shoko raMwari rinoti Farao nehondo dzake akati kwaedza akaona vayambuka vamhiri, akati pavapinda napo ipapa, neniwo ndinopinda napo. When God starts his journey and when God delivers, no devil, no weapon, hakuna anokutevera akakubata. Vakatanga kuda kupinda the same route yapinda nevaIsraeri. Papinda nevanhu vaMwari hapapindwe. Ndati pafamba munhu waMwari hapapindwe. Papinda nevaMwari hakuna anokwana ipapo. Kaverenga izwi raMwari rinoti, and the waters came back. The waters came to their position again. And all the Egyptians and their horse riders, they were all gone. Miriam started to sing on the other side. The God whom we serve. Mwari wakandira vatashe mabhiza nemabhiza mugungwa, achirova tambureni amhiri. We want to celebrate once again tonight that when God has started, while they were already on the other side of the Red Sea, they started to celebrate their God. And I want to say tonight to everyone hearing me as I'm preaching, that it is a time of celebration. Whenever you come against any challenge, don't fear. My God is in charge. Look at these people. They are celebrating their God because he caused them to go over the Red Sea on a dry land. I declare in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, you are delivered. Praise the Lord. According to the singer, we sing this song, you know that. I've been delivered, praise the Lord. There is a big change in me. There is a big change in me. What is he saying here? Is according to what Paul said in the word of God. He said, no longer I live, but Christ lives in me. The life I live now, I live by faith. A delivered someone declares, no longer I live, but Christ lives in me. I know I am not living by myself or on my own, but upon my life, and in my life, there is Jesus. There is God in my life. So wherever God is, I declare there is life. Panamari pese, panaupe. Vayambuka gungwa dzvuku. Azvipererei papo ndakutaura kwauri mwana waMwari. God has delivered us. But through his deliverance, these Israelites, they went through different experiences, different challenges. We go through these kind of things in our lives. And may I say to us, once again this evening, Paul, when you heard these men and women
were led by the pillar of cloud and the pillar of fire. Fire in the night, cloud in the day, to cover them. That's a perfect sign that when God starts off with someone, he doesn't leave him or her. Be assured once again, while I'm preaching tonight, that kana Mwari atanga kusumuka newe, akuenda newe, simbiswa manero ano, akawa nawo negore masikati, akawa nawo negore pa usiku, vaidzirwa usiku, vaidzivirirwa kuzuva masikati. Nokuti shoko raMwari kuti vaifamba masikati no usiku. Indova ndati kuneo uri kunditeerera, nekuda kwokuti Mwari wakakusunungura. Mwari wedu havati muchengeti waIsraeri, haatongotsi mwairi, uyezve havati masikati no usiku, vaitungamirwa negore, shongwe yegore neshongwe yemoto, a pillar of fire and a pillar of cloud in the day, fire in the night. Be assured, be comforted, be encouraged. This God whom we have come to, who has delivered you, is caring for you day and night. May I say 24/7. You are under surveillance. You are under the grace of God. You are under a great protection. You are under a great power and action. Kwese paunongojifamba wakakomberedzwa, usatye, usavhunduke. Ibva wasimbiswa neshoko rinoti chatangwa naMwari achigumire panzira wese achife. Ende Mwari wedu paakawaburitsa, haana kuwaburitsa kuvasiya murenje, haana kuwaburitsa kuvasiya kuna Farao, akawaburitsa kuvapinza. naMwari wangu akakuburitsa, rega ndikutaurire maneno anaya, akakuburitsa kuti unopinda. And then kupinda through the bridge called Passover. Nokuti chaitwa naMwari. Iro shoko raMwari rinobva ratisimbisa. Rinotaura kuti we were taken out and he has ushered us into himself. Can I remind the nation and all over the world, the one who took us out, he has ushered us in him. Remember, some may want to interpret and say Canaan is heaven. No. Can I remind you one thing? There are no giants in heaven. Remember that. There are no giants there, because giants are only here. And we are taken out to be ushered into the new life. Here, not there, here. Mune giants vana vaMwari da kuti muditerere muno munyika matiri muno. Giant yekutanga huru ndiwe. You are a challenge of a problem of yourself. Nyama yawakatakura, upenyu wawakatakura is a big giant. Ino vanataura ndoti